podcast. Chokwadi kutenda, chokwadi choratizwa pachena. Pinda muyaya, moyo wako poneswe. Tariro parwendo, simba plus vinorema. Bible Truth Podcast, rudo rwamwa irojekeswa pachena. Uya unzwe chokwadi, famba imo chokwadi, patana inesu chokwadi chichakusunungura. Orati tinosangana zvakare makadi vajamu tinofara makadi vamurambwi indosunura chiri sei chando charova kai aiwa charova regai mwari ndiye anoziva kuti chinoshandei matiri ndizvozvo vamuganda murambwi makadi muri sei ranga riri sei vhiki takanevhikira kana kamuranga achitikomborera tinotenda vamuganda alright toda kutanga hurukuro vajamu navamuganda patakasiyira paya tanga tahwereketa and kuhwereketa kwatakaita takaita sekuti takabvumirana kuti mutemo waMwari unofanira kuchengetwa, ndozvatakabvumirana. Asi pane zvimwe zvakadii zvakaita sekusaririra, ndozvetoda kuti tipedzise nhasi. Tikapedzisa ichocho kuna topinda mune dzimwe hurukuru. So nyaya yakasara huru inyaya yesabata. Kutaura kwataita zvaita sekuti vajamu vanoti mutemo wose waMwari unofanira kuchengetwa. Asi uchichengetwa kwete uchinzi murayiro une gumbi. Asi zvavataura zvokuti mirayiro yose iri pamirayiro ine gumbi, sokuhwisa kwandakaita, inofanira kuchengetwa. Asi vanozoti pasabata apo ndo pane mubvunzo wavo, vanoita zvokuti izvo zvava hanzi ndezvemaJudha. Saka ndopetoda kuti tibate nhasi tichihwisisana. Asi tisati tapinda ipapo, vajamu munogona kungotinamatira. Toda kuti titange nemunamato. Tikotamise uso hwedu. Ishe Mambo Jesu Kristu, makaita pasi nedenga, mukasika zvatinoona nezvatisingaoni. Tinouya mberi kwenyu tichiva vamiririri pashoko renyu. Tiri munzvimbo ino yeBraville Podcast. Chikumbira kuti kutaura kwedu kuwe kwenyu, mutaure murimi mukati medu Mambo Jesu. Kune vane nzara nenyota yeshoko rechokwadi, itai kuti rizikamwe kumarudzi ose pasi pedenga. Nguva isati yakwana, muzita renyu Mambo Jesu. Amen. Amen. Alright, tinotenda. Vajamu, pane nyaya yatanga toda kutaura. Tanga tichipenengura murayiro mukati murayiro wokuti usava nevamwe vaMwari kunze kwangu uchiko. Mukati murayiro wokuti usareva zita raJehovha Mwari wako pasina uriko. Asi makazoti hatichatauri kuti Jehovha, ndozvamakataura. So pane vamwe vakaita mibvunzo. Regai tisati tapinda imomo munyaya yesabata, timbobata mibvunzo iyoyo. Imwe iri panapa yandakacapture pane vaiteverawo chirongwa. Hatingavarashi hurukuro yedu hongu, asi kana pane vamwewo vauyawo kuhumwe vakauya nemazano anogona kutibetsera kana kuti nemibvunzo, hatingadii vanhu ivavo vakadaro, hatingavasii. So ndotenda pane vari kuvhunza. Asi chendoda ndechekukurudzira vanenge vachiteerera chirongwa chinechi, ihurukuro yatiri kuita. Ngatitaurei mashoko anovaka, ngatirege kutukana. Panapa tiri kungotaurirana zvakanaka. Hapana kutukana. Mukarangarira muchaona kuti pachirongwa chino takambounza vaapostoli Chiwenga takataura zvakanaka navo. Hatisi kutukana. Shoko raMwari izvi hazvisi zvokuti vanhu vatukane. Ngatingotaurana zvakanaka. Kana uchiti apo ndosiyana namurambwi paabvunza mubvunzo wakauiti, taurawo zvakanaka.
kana uchiti zvataurwa navamuganda izvo zvinenge zvisizvo, taurawo zvakanaka. So that tinodi tinoramba tichienderera mberi tichihwisisana. So pane vari kuvhunza nevamwewo vari kupa makomenti avari kupa pachirongwa chedu ichi. So pane vamwe vari kuvhunza panapa hanzi uyu hanzi ndiri kufarira mibvunzo but pane umwe anonzi vaWilson Marange. Hanzi vaWilson Marange vari kuti varume vachakafukidzwa ava vachiri kudana zita raJehovha, inga magwaro ari pachena wani kuti kunze kuti kune zita riri above every name. Unenge ari kuwirirana nezvaitaurwa navajamu zita raJehovha vamuganda kuda mungatijekesera. Okay. Mwari mubhaibheri handitika vane mazita avanodaidzwa navo akasiyana siyana handiti. But tinoda kuti tikaenda mubhaibheri Mwari achisangana naMozisi handika anozviziva nezita rake handiti. Iro vaHebhuru vakanga vachiti zita rinoyera, zita rakanga richikosha chaizvo raiyera, rakanga riri dzvene zvekuti kudaidzwa kwaroka rainzi anga risina mavowels. Vamwe vanoti Yahweh handika. Mukaenda mukati mebhaibheri especially kuNew Testament pose panezwi kuti Lord handitika. In most cases zita riri kutotsiwa ipapo ndi Yahweh handitika, ndo zita raMwari katara pamusoro peumwari handiti. Then kana takuya kuNew Testament kuna Matthew chapter 1, I think ativerenge from verse 20 to 23. Ativerenge papa Matthew. Alright, muri kuti Yahweh tichivhura. Apa pari Yahweh ndo personal name of God. Ndiro Jehovah. Jehovah Jehovah rino but anduti akafanana nditika. But Jehovah roda kuedza kubata for that same name handika, because the name for God in Hebrew and it is Yahweh. That's the God's personal name. And it can be Adonai andika some means andika because Yahweh rainzi kuti rinyote chakuru kwaitoyera. Saka pamwe dzenguva vacho vanhu vainyora mubhaibheri ranga rainyorwa in passive handitika, dzimwe dzenguva raitsiwa nemamwe mazita or matitles handiti. Saka pamwe pacho Yahweh becomes Jehovah or Jah. Saka Jehovah raishande rimwe reaishandiswa kutsiva kuti Yahweh exactly. Wanga usingafaniri kungodana kuti Yahweh. Saka muri kuteerera richiri kufanira kushandiswa kuti uyu anyora muchinda ari kuti varume zita rokuti Jehovah harichashanda, haana kutaura hake kuti sei. Hakuna anzanamboveni navhesi murambo ini rinoti Mwari akazoti andichafanira kushandisa zita rangu handika. Atende pana tivere kuNew Testament Matthew chapter 1. Matthew chapter 1 verse 20 to 23. Verse 20 kusvika 23. Inoti zvino wakati achirangarira izvozvo, tarira mutumwa waShe akazviratidza kwaari pakurota akati, Josefa mwanakomana waDhavhidhi, usatya kutora Maria mukadzi wako, nokuti icho chakagamuchidzwa mukati make ndechomweya mutsvene. Iye uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Jesu, nokuti ndiye uchaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Patokwana pakuti mwana achatumidzwa zita rinonzi Jesu nekuti chikonzero uchaponesa vanhu pazvivi zvavo. Saka kuti Jesu zvinoti muponesi, kuti Jesu zvinoti muponesi wevanhu kubva pazvivi yabva yadudzirwa nditi. Jesu chishonaka chiri kutorwa from chirungu Jesus Christ handitika, chirungu icho Jesus Christ handika. Varungu vakakwereta zita Jesus Christ from Greek handiti, vaiti Iusus Christos. That's Greek handika. MaGreeks ari kuborowa from Hebrew because Jesus was Hebrew handiti. MuHebrew Isus in Hebrew is Yoshua handiti. Now I think mkoma wangu mkoma jam
You can agree with me kuti maHebrews paitumidza mazita awo ese mazita mazhinji echiHebrew maybe with the exception of a few, but most of the Hebrew names dzava dzine zita raYahweh mukati, right? Yoshua means Yahweh our salvation. Saka varungu Yoshua vanomuti Joshua. I think I last week you andika. So when you say ndo zita racho kairo riri kuti zita riri above every other name andika. Riri kutaura pamusoro paro Joshua who is Christ. Christos, Jesus Christos in Greek andika. In Hebrew that is Yoshua Messiah. Right? Kutoti Yoshua kurikurea kuti Yahweh our salvation. Saka kutodaidzwa pana Joshua ndi Yahweh. So ini nasandanzwisisa hangu tsanangudzo yekuti vanhu vanoti zita kuti Yahweh rakarova iro zita kuti Yahweh riri tori zita raJesu. Vari kuti Jehovah Yahweh naJehovah zvakafanana. Same. Hai same. The same. Alright, munoti chiva chamo. Totenda Mwari. Saka ndauti kuti mutipe mukana ndimbotsanangura. Isu nhasi kuti tigare pano inyaya yekuponeswa. Handizvo here? Right. Waita zvakanaka wakota Exodus kuti Mwari ari kuda kutuma Moses kuEgypt. Takamboerenga last week pachapter 6 ichiti inini zita rangu ndini Jehovah. Mwari achitaura kuna Moses achiti ndiri Mwari waAbraham, Isaac and Jacob. Asi Abraham, Isaac and Jacob hawana kundiziva nezita rangu rokuti Jehovah. Vaingotiziva kuti Mwari wamasimba ose, Almighty God. But zita raratidzwa because Moses ari kuda kunosunungura vaIsraeri muEgypt. Ndizvo ndirika? Kana chiti vaIsraeri hapana mugenda ipapa. Vakuda kunosunungura vaIsraeri vari muuranda muEgypt. So panapa Mwari wakuchida kuponesa marudzi ose nawo. Kuti maIsraeri nesu anga vasiriwo bwo. Ndo paakucho ndiri kufamba mumina. Nda kufamba nemishomani shoma. Tinouya manje pachapter 1 verse 21 yaverengwa na evangelist. Yatika namazvara mwana. Chapter 1 verse 21. Mumpe zita rekuti Jesu. Chikonzero chacho ndicho kuti ndiye achaponesa vanhu vake. Hawana kunzi vanhu vaMwari ba. Vanhu vake iye Jesu. Ndiye achavaponesa achishandisa zita ripi iri. Tobvapo toenda pana Acts chapter 4. Mabasa chapter 4 verse 12. Verse 12 inoti ruponeso haruwanikwi kuna ani zvake nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa kuvanhu ratingaponeswa naro. Kureva kuti vana Peter vari kubvunzwa kunzi chirema chasumuka nezita ripi kweri? Zvikanzi panyika panapa hakuna rimwe zita ratakapiwa. Kureva Mwari haape mazita 2 kana ida kuponesa vanhu, akapa 1 name raJesu. Ndozvikuti vana Peter muapostoli kawo isasati avapo. But Peter ari kuti only zita raJesu ndo ratakapiwa pasi pedenga, ndo pasi patiri panapa. Tobvapo toenda pana chapter 2 yaFilipi. Vanhu vanoitaura vachiti but ndofunga kuda ndofungidzira kuti dzimwe hama dzedu hadzizive kuti zvinorevei kuti zita iri ndo riri pamusoro pemazita ose. Chapter 2 from verse 9. Inoti naizvozvo Mwari akamukudza, inenge yatangirayo kumusoro handitika. Naizvozvo Mwari vakamukudza panzvimbo yapamusoro-soro uye akamupa zita riri pamusoro pamazita ose. Kwati kana Jehovha riri zita rinodarikwa neraJesu, kuti muzita raJesu mabvi ose apfugame mudenga napanyika uye napasi penyika. Kureva kuti kudenga ikoko zati Jehovha kana riri zita, hanzi zita raJesu izita hombe kudarika mazita. Chinongonzi zita kana Jehovha riri zita rinodarikwa neraJesu. So zvanzi kudenga vanopfugama muzita raJesu, panyika panapa mune raJesu, pasi apa mune raJesu. Last chapter now ndanzwa evangelist vachiti handina kupaona pakanzi hanimunoziva kuti vana Peter vaive maJudha. Chapter 16 yaJohn ndo last chapter pamubvunzo wenyu, ndizvo ka? Chapter 16 verse 23 is it? Right. Inotizvo
pazuva iro hamungazondibvunzi kana chinhu. Ndinokuudzai chokwadi, baba vangu vachakupai zvose zvamunokumbira muzita rangu. Nganingoti maenda nemakey jumba re100 keys, but padhora hamuda kupinda kana pasina key yacho hamupindi. Saka Jesu ari kuti panapa, kana zvamuchada kuzokumbira imimi munoyazvipiwa nababa vangu muzita rani rangu. Verse 24, kusvikira zvino hamusati matombokumbira kana chinhu muzita rangu. Kumbirai uye muchapiwa, uye mufaro wenyu uchava wakazara. Kwati Jesu ari kutaura navadzidzi vake vakakurira muchiJudha macho, kureva kuti chese chamuchada kuzokumbira muchikumbira muzita rangu. Asi kusvika zvino hasina mbokuona muchikumbira chinhu muzita rangu. Why aidaro? I think so in that last chapter ndika takamboerenga tina Marufa, I think chapter 5 chapter 17 ya John verse 5 and 6. Inotizo zvino baba ndikudzei pamberi penyu nokukudzwa kwandaiva nako ndinemi nyika isati yavambwa. Verse 6, ndakaratidza zita renyu kuna avo vamakandipa panyika, vakanga vari venyu, mukavapa kwandiri uye vakateerera shoko renyu. Zvichireva kuti Jesu achisvika panyika vanhu ndevanzi ndevaJehovha. But Jesu paverse 6 pane ownership apa. Jesu Kristu anoti basa randakaita panyika ndiro kuratidza vanhu zita renyu. Vanhu ivo vakambonge vari venyu vamandipa ivo. Kuna kuti havakanzi ndevaJehovha, vakunzi ndevaKristu. Vanhu havasiri vaJehovha. Mazvibata? Alright, tinotenda. Handisi kuda kuti nyaya kuramba tichiri inyaya inotoda rimwe zuva. Yeah, but I think I would. I think mungangopindura then tobva tofamba. Kungoonesana ndika. Ndoda kuti tibate chinhu ichi kuti kuna Abraham andika. Sekutaura kwavaita Mwari anambobvira azvisisa neis personal name. Kuti El Shaddai ari zita raMwari. Andika. El Shaddai inoreva kuti Almighty God. Kuti El kwakangofanira kuti God oro Mwari pachishona. You know, the Shona got Mwari from Mwali, the deity varozvi. Andika. So it's a title for divinity. So El Shaddai iri kureva kuti Mwari semasimba is an attribute yekuti Mwari ndiwo masimba ose. So God never revealed himself kuna Abraham according to his verse with his personal name. In the Bible, God revealed his personal name to Moses. Andika. The personal name for God was not Jehovah, was Yahweh. Andika. Ichi kuti Jehovah ichi andika. Chinobata futi pakuti vari kuti Jesu avandika. Unoona kuti issue iri iconfusion paino ndipekuti anditi. Pekuti Jesu ndasotanga chimwe chinhu chakachitori separate from Yahweh. Andika, because Jesu chishona. Sekutora ndandika. From English Jesus. Andika. The English people took it from the Greeks who named Jesus Jesus Christos. Andika. But his actual name in Hebrew. Anditi. Unfortunately, the New Testament was not written originally in Hebrew. But Jesus was given a Hebrew name. You know, Yahweh our salvation kuidudzira. And instead I think I'm Jesus. Old Testament, the Jesus of the New Testament, who is Christos, shares the same name with Joshua. Akasiwa na Moses. That's why ndiri kuti zvisingati netse atisa ne theology panapa so kuti mkoma some elements with theology andika. Pachilemeni pedu mkoma achama andika anditi. Anonzi Joshua mkoma nawe. Joshua pachi Hebrew not Yahweh our savior. Ndozvorevezvo andika. Saka ndiri kuti dini tikade tinokuda kuti even ndakada mwisadi Mr. Mdzenga andika anditi. For me and for dini yakasimba chachazvo because and it's not correct to say that in the name of Jesus Yahweh is not involved. And it. But vese ndavaverenga vekupedzisira kuna John ndaivatiteerera mkomandika kuna John and it. Jesu atoti ndakaya kusozivisa vanhu zita rababa vangu andizvataura and it ndozvakavinga munyika kuti vanhu vazive Yahweh and it. That's why achinzi Yahweh salvation ari kutiponesa kubva muzvivi ndi Yahweh right. Is Jesus Yahweh and it. The last one ndokutaura and it. Reka tivhure kuna John chapter 8. John chapter 8, from the English version. Jesus said to them,
most assuredly, Jesus said to them, most assuredly, I say to you, before Abraham was, I am. Right. What follows is reaction. Akutaura nevafarisi nevajudha panapandika kuti Abraham omunti baba wechi master apo ndiripo handitika my version inotosa necapital letter because I am capital letter handitika then they took up stones to throw at him, but Jesus he hid himself and went out of the temple, going through the midst of them, and so passed by. Vakatora matombo kuda kumuita se kumutaka. Why? Because apa anga asamona zita raira pachiJudha. Apa Jesus is not only declaring that he existed before Abraham. He is actually saying, I am the ndini Yahweh. And it saka ngoma uchiramba kuti Jesu ndi Yahweh andika or even ndanga achitaura ku andika anditi manzwisiro akewo anditi but andisi kuona muBhayibheri humbo wakasimba ukuthi unless pano umwe anonzi blessing chishongo ati blessing chishongo ari kuti yes Jehovah the great I am kureva kuti ari kutsinhira zvamuri kudii zvamuri kutaura saka all right. I think it turns up and it's and you remember last week that Jesu akuna mwe mwari kunze kwa Jesu. That's what I said. Okay. Ndichiti ndiye same Jesus akanga achitaura na Abraham. Ndiye same Jesus akataura nevaIsraeli. Na Moses. Burning bush. Akati I am. Ndikati ndiye same Jesus iyeyu atiri kutaura ndiye mwari mwe chete one. But zvangoitika ndozvekuti chapter 17 kutaurwa zita rake achizoratidza harisiri kuti Jehovha ba because mukazoenda ramambidzika pavhesi 11 ne12 11 inototi baba ndakuya kwamuri ava vari kusara mosare muchivachengeta muzita renyu ramakandipa zvino Jesu paakazvarwa haana kuzvipa zita ndiro yakauya nengirozika pachapter 121 yaMatthew. With due respect to Jam, yes. John 17 yamaverenga. If you can read it again, don't worry mukoma mzenga. If you can read it again, I think even if it nation ya nchiru. Ya pamuda werenga chero yamuda werenga nacho. John 17 ndatangira pa verse 5. Jesu Kristu anaanza kuti ane basa rakanga apiwa kuzoita panyika. Anotanga aiti zvino baba ndikudzei pamberi penyu nokukudzwa kwandaiva nako ndinemi nyika isati yavambwa. Verse 6 ndakaratidza zita renyu kuna avo imbomirai Jesu akuti zita rako rizandirani nababa correct atifambe chifambele ndakaratidza zita renyu kuna avo vamakandipa panyika vakanga vari venyu mukuteerera here mukandipa kwandiri uye vakateerera shoko renyu pakaita change of ownership ikapo verenga chirungu chenyu right same verse verse 6 anditi I think wataita mberi Mr. Mzenga verenga verse 6 the point I think yatobudayo verse 6 anditi right John chapter 17 andika sorry ndindaita pasi John 17 verse 6 I have manifested your name to the men whom you have given me. Yes. Out of the world. Yes. They were yours. You gave them to me, and they have kept your word. Right. Ndoda kuti ndingopatsana ngudzo yangu mukoma panapa nditika. Chirungu chanditi. Jesu ari kuti akazivisa zita rababa vake. Anditika. Kune vanhu vari panyika vakapona baba vani vake anditi vanga vari venyu andika zvinovava vangu anditika chimwe chinhu chatoda kuti bate mukoma choti verse 17 is very very important inotsanangurira pamusoro peunion iri pakati pababa nemwanakomana andika Jesu unamatira futi kuti vadzidzi vanofana kuva futi one yes iye nababa vake vari one anditi evangeri rekuti tinogona kuseparata baba kubva kune mwanakomana andika anditi it's something that adigona kumanikidza angu anyone anogona kugara naro kuramba naro kuti maonero anosiyana andika but fungwa ndira kuti ndokudopa chapter 7 munapaka zvitori zvaJesu ndizvababa zviri zvababa ndizvaJesu futi anditi zita rababa
izita rajesu, zita rajesu ndira baba. Ndomumanzwisiro angu inini. Dambudziko ratiri kuwana nderekuti zita racho nderekuti kudii. Hatisi kuramba zvamuri kutaura brother. Kuverenga nokunzwisisa zvinhu two zvakasiyana ka. You can read a scripture but musinga understand. Saka tiri kuti scripture iri kutaura kuti akapa zita riri kurifeva naChrist iri. Ndo rakapiwa nengirozi Gabriel chiudza Maria naJoseph. Ndo zita rari kuti vakandipa baba. Jesu haana kuzvipa zita unonzi Jesu. Inzwai mukuru. Ndizvo Vhesi amaverenga mativerengesa imika. Jesu ari kuti it's very clear kuti he has come to manifest his father's name to those whom the father have given unto him. Peter say chapter 4 verse 12. Also let us agree to disagree andika. Understanding yanda kutsanangura zvakanaka mukoma andika. Kana musingaura nazvo futi right yenyu to do so anditi. But these are the facts anditika. Joshua in Hebrew is not Yahweh our salvation. Aure. So one question chet vatangoenda. Ko ana Peter vanosungirwa pa chapter 4 ya vanotosungirwa Yahweh our salvation. Ndovari kusungirwa. Ko dai zita iroro ranga risina kuchinja waisungirwei. Rizinorazi? Risina kuchinja. Waisungirwei panozonzi pavanosungwa vachinzi wakashayirwa mhosva. But judgment iri kuzoti zvatingakwanisa kungoodza ndikuti wasataura nezvezita iri. Kudai ranga riro raigara vachisungwa riripo risina kuchinja waisungirei. Okay, let me answer you that. Ipo ndenda tongosiya kumashura nditi. You find kuti in Jesus Christ andika. Issue haisingori panya yezita kuti anditi there were many Jesus andika. There were even many Jesus before Jesus Joshua of the New Testament andika. Like with Joshua in the Old Testament. And other guys, even Paul, among the disciples, there were disciples who were called Joshua, sharing the same Jesus, but they were not Joshua the Messiah. And not every Jew agreed that Joshua, the son of Mary and Joseph, is the promised Messiah. This is where the problem was with the disciples. Not that Jesus akaisungisa. Okay. Saka vari kuti iyeyu muri kuti ndi Messiah asi. Ndo zvavari kusungirwa. Saka muri kurati vari kungosungirwa zita. Ngativerenge scripture. Iri chapter all right. Vanhu vaMwari ndonga pane vamwe vari kutevera chirongwa. Muri kungopawa panapa. All right vajamu. Ndorangokubvunzai. Pane vhesi iri kuna 1 Timothy. Inoti kuna Mwari umwe kuda mungaiverenga vamuganda. Ine 1 Timothy 2 verse 5. Verse 5. Okay. Nokuti ndiri kuchazonzwa kuti vajamu vari kuti Jesu ndiye Mwari Baba pana. Yes. Ndiwe. Magwara andaro. Ngativerenge. Muri kuti Jesu ndi Mwari Baba. Haikaverenga izvo. Ko unogoti waona ini ona Baba. But still Mr. Mzenga andika. If vajamu says Jesus ndiye Mwari Baba andika. So Jesus ndiye Yahweh. So what's the problem? Where's the problem? Where's the problem? Saka vari kuzvipinga ka. Aiwa ndisi kuzvipinga. Kana kuti Jesu ndiye Baba ka. Bozi ari kundauya kuzokuratidza ibaba. Ora ndiverengai 1 Timothy. Vasati vaverenga zvirongosiyana zvokuti mukaverenga Hebrews chapter 1. Zvinonzi Mwari vakazviratidza nenzira dzakasiyana-siyana. Hanzi kare. Ndizvo ndikureva. Mwari wakazviratidza kuburikidza nevaprofita nenzira dzakasiyana-siyana. Asi nhasi muna Jesu wakuzviratidza kuburikidza nemwana wake. Yes. Hatichasvika kudondwari. Verengai. Verse 5, not you, for there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Yes. Yeah, this is what I was saying. Jesus, which is Joshua. It was a name, a very common name among the Hebrews. But it was not Christos. Even the suffix in English, it was Christos manje payera pakuti Christos. Not to Messiah. And the Messiah was a divine person, a son of a divine son of God. And you claim a divinity umari. And Saka the Joshua, the son of Joseph and Mary, claimed to be God's son. And to be the Jewish Messiah. And it is also not Majuda and ask him to the problem now. Kuti ari kuzviti ndini Messiah. Rushamari. All right. I think regai iyo regai timboisiya. I think nyaya yedu yetinayo ndo iri kubatwa panapa. Pane ari ye blessing chishungu anzi ndanzwa kudedera.
vajamu pavati izvo ndezvajehovha kwete Jesu ndomwari kungonyorawo. So Blessing Chishungo, maybe tingazokudawo kuti uye pachirongwa umwe musi titaure nyaya iyi yezita rani raJesu handiti. So pana azonyorawo panapa mukomana uyu ambonyora futi muchinda yeyu ndongauyu munhu wavajamu hanzi sabata reiko munogona kurichengeta here sabata racho akubvunza ndongauyu akutipinza munyaya saka mebhireka nditenge ndaresponda kuda mungaresponda chinhu chatinoda kuti tidzidze pamutemo yaMwari chinhu chekutanga mutemo yaMwari handitika ndinoda kuti ndaisa chinhu ichi pachena handiti makristu kune makristu anotenda kuti sabata richiripo handika ari makristu chada kuti tise pachena nchekuti havazi vanorichengeta Saturday chete sesu maSeventh-day Adventists nevakwamwazha muno muZimbabwe nekuchona maranga handika most Sunday churches Roman Catholic, Methodist, Anglican, in their form of theology, avarambi kuti sabata riripo. Chinotongosiyana musi warinochengetwa. Asi vanoti sabata riripo. John Masuwa asingaverenga Bhaibheri. Vanoti sabata riripo. Musi Friday. Ndo ndi sabata ndika. Right, tozoita dzimwe hama dzakafanana nemacharismatic movements handika. Anogona kuva neteaching inogona kuwirana namukomajamu panyaya iyi handitika. Vanoinsista kuti mitemo iriko handika asi panguva imwe chete iyoyo handika kana tasvika pamusi wesabata vanojamba they become ambiguous handika they spiritualize everything handiti kudzoka pakomendi yemuchinda kutaura zvakandika kuti itezekutanga ari kutaura zviri powerful kuti musabata rei munogona kuchengeta here handika mutemo kuti usaite upombwe anogona kuchengeta if I can ask kuti hamu muno mustudio mutemo kuti usaite upombwe anogonera kuchengeta mutemo kuti usave nomumwe runze kwangu anogonera kuchengeta saka zvemuri kutaura vamuganda ndezvekuti kuti sabata richikwa hazvinei nokuti wagona exactly zvakafanana nokuti usaba pane vanhu vazhinji vanotoba vakatowandisa vanoba hazvirevi kuti mutemo wokuti usaba wakabviswa zvamurambika tiri 23 panapa hapana muhindu panapa namuslim tiri makristu hapana mujudha pana handitika nekuti kune vamwe funga iri wrong yekuti munhu ataura nyaya yekuti sabata ngarichengetwe sezvandinoda kombanimenzika mujudha that is not correct handitika tiri makristu vanhu vakaaccepta atonement kuregererwa kwezvina naMwari nekuyananisa neropa raKristu saka kutovhuma kuregererwa kunokuti uri mutadzi wakakundikana pamutemo saka unogona kuramba kusabata handitika hazvikuite mutsvini izvo handiti nekuti the same kukundikana kwaunoita pasabata unokuita futi panyaya kuti usapombe handitika usaba handitika usachiva handitika kutomubvunza iye wacho ataure zvake kuti ruchiva akakundera ruchiva saka achafanira kuchengeta mutemo wekuti usachiva nekuti sometimes anoona achikundikana mutemo iwoyo handiti oro kunyeya handiti ndozoka saka argument yekuramba sabata nekuda kwekuti iwewe as a person uri kutadza kuchengeta mutemo yaMwari handiyo nyaya yatodiscussa pana panapa tiri kudiscussa kuti murawo yaMwari ine 10 handiti ichiri kuva nenzvimbo here muupenyu hwomutendi I think yafa iyo inenge yapinda asi ndikunzwa sekuti havasi kupindura munhu abvunzi andakuti hamuna pakuti ari kuti munorigona here zvichireva kuti rine mutemo waro sabata munhu ari kubvunza ari kuti munorigona here kana iti munorigona here kwati maprinciples aro sabata raimboitwa sei kare izvozvo muri kurigara sei zvakafanana here according to the question here mukoma jam kana manditeerera ndapindura ndikuti ndapindura nemubvunzo handiti mutemo kuti usaita upombwe une tori kuNew Old Testament une maguidelines awo nemaprinciples awo imimi ndikada kubvunza mukoma nikirikini mukoma jam handika kuti dai munhu yari panapa kumubvunza kuti shamari iwewe mitemo yese imwe yese 9 tubvisane sabata ndika unoigona here kana kubvunza mukoma jam kuti mutemo 9 iyi ine 10 yamunowira nayo handika makuigona here mukoma jam okay anoita kuti igoneka ndiKristu amen ndizvo ndiri amen kuyati nenyama neropa hazvigone saka ndikuti nawo uyu muchinda uyu handimuzivi
but hamuna kumupindura because tatisu zvakafanira kuti munhu aiti kana aita upombwe uko pane aitakwa namabwe but nhasi vanhu vari kuita upombwe hapana ari kutakwa namabwe ndoda kuti mukuteerere question yake kuti iri kuti kana munhu atyora sabata uko aitwa sei right unoona zvinoita mukoma jamu challenge yabuda ndiyekuti muda kuimpoza maonero enyu nemanzwisiro enyu aditika aiwa because ndatopindura inini ende mato respond yamaita kwandirika yekuti mitemo yese atigona kuichengeta nesimba redu anditi ndizvoka matopindura ndoko iyo I am anditi sabata futi rinongo the same principle inogavhina mitemo yese inogavhina futi pasabata pamitemo sabata kana imimi mukoma jamu muchida simba raMwari kuti musiye upombwe muchida simba raMwari kuti musabandika you also need simba raMwari kuti muchengete sabata. Alright, I think ya famba. Alright, vajamu. Yes. Pane nyaya yesabata. Ivi mati Jesu ndiye Ishe wedu. Jesu nesabata zvinopindirana. Zvinopindirana pakuti kana tiri pana toita chiverenga Bhaibheri. Yes, okay. Ndavenga Bhaibheri ngariverenga. Ngatiende pana chapter 2 yaVaKorosi. Colossians. I think from verse 17. Inotangira haipa verse 6 but asingatingorishotena handitika. Verse 16 inoti chapter 2 Colossians inoti naizvozvo ngakurege kuva nomunhu unokutongai pamusoro pezvamunodya kana kunwa kana nezvemitambo yechitendero Vajamu. Ndosvika pasabata. Havana kupindura mubvunzo wangu. Ndikuenda pazuva, ndikuenda pasabata. Ndati Jesu. Ndova ndikuda kuya. Iyi ndipo runyora. Ndoizwisisai. Rega murambo, rega vajamu vakupindurei. Salanguri wana ajamu. Memuteerese pana. Nyaya yedu iri pana sabata naJesu. Ndiyo yandiri kupindura. Alright. Kupemberera kugara kwomwedzi kana zuva resabata. Izvi mumvuri wezvinhu zvaizouya. Kunyangwe zvakadaro chokwadi chinowanikwa muna Kristu. Kureva kuti chero sabata raiveko. Waive mumvuri, reality ndi Kristu. Saka Kristu wauya wamurambwi. Chapter 11 yaMateo. Jesu wauya kuzova sabata redu. Achitizorodza pamweya wedu. Sabata reku Testament maizorora panyama imimi. Mapedza kugadzira mugadheni mavheji enyu ndizvo handiti muzozorora nezuva rechinomwe. But Jesu achiuya ari kuudza vachengeti varo vaichengeta sabata ivava nesu asingarichengete kuti uyai kwandiri ndikupei zororo. Kurati sabata iri raiva Judha raivekoka. But Jesu ari kuti ndaakukupai zororo manje asi romweya wenyu. Saka Jesu ndio reality yedu. Alright. Saka tigare mumvuri. Alright, vamuganda. Sabata na Jesu. Okay. Ndafarira respond yavo mukoma handiti. Ndoda kuti mumone pavari ndoda kuti ndihighlight ndika pekuti Jesu akati uyai kwandiri ndikupei zororo handiti. Ndobva atoti sabata richafanira kuchengetwa. Ndizvo here? Vari kuti harichafanira maKristu havachengeti sabata. Vataure kanditika. Zvakafana pamapa example yekuti mapa example yana marange mukapayana mwazha wese asi maKristu. Very correct. They are not Christians. Saka vataura kuti harifanira kuchengetwa handitika. Saka atikati timboenda hedu kuBhaibheri handiti. Kuva vatangira pana Colossians chapter 2 verse 16. Ya Colossians inoti let no one cheat you on your reward andika taking delight in right ndaenda kumberi verse 14 right. So let no one andika judge you in food the line andika right in food or in drink or regarding a festival or a new moon or Sabbath. Anditika apana sabata pan Sabbath
this in plural. Andika. Sabbaths. Which are shadow of things to come, but the substance is of Christ. Andika. But I go to verse 17. Context is very important also to respect. Let no one cheat you in your reward, taking delight in false humility and the worship of angels, intruding into those things which he has not seen, vainly puffed up by his fleshly mind, and not holding fast to the head, from whom all the body, nourished and knit together by joints and ligaments, grows with the increase that is from God. Therefore, if you died with Christ from the basic principles of this world, why, as though living in the world, do you subject yourself to regulations? Do not touch, do not taste, do not handle, which all concerning things which perish with using according to the commandments and the doctrines of men. Commandments and doctrines of what? Of men. Underline it, Papa. These things indeed have an appearance of wisdom in self-imposed religion, false humility and the neglect of the body, but are of no value against the indulgence of the flesh. Ukaverenga the full context panapa anditika. Unaona kuti parutanya the worship of angels. Andika. There is no way in the Old Testament where it is prescribed that angels must be worshipped. Anditi. Saka tinofuna zoti Pope akanyora tsamba iko kwa andika. Aito address pastoral letter anditi. Pa vantu nedambudziko mukoma jampa patent. Paito nechitendero chabunyuka pa chorus chapinda muchechi. Chari kuti panapa anobva chiti panapa according to the commandments and doctrines of men andika. Pachitendero chakachiri hybrid. Anditi. Chaitosanganisa zvinhu zvemubhaibheri andika bit in the Old Testament andika ndizoka chosanganisa futi nezvimwe zvinhu zviri biblical anditi. Saka you have got a hybrid, nanasi zviripo hybrid religions andika. Anogona kusanganisa chikristu nechivanhu anditi. So that's why mukaenda kuna ndida kuti ndiverenge vesi kati ndiverenge andi kuna mukoma jamu kana mune Bible yenyu andika. Kuna Peter andi kuna Peter chapter 3 2 Peter 3 verse 15 and 16. Andika inoti panapa. And consider that the long suffering of our Lord is salvation, as also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, has written to you, as also in his epistle, speaking in them of these things, in which are some things hard to understand, which untaught, andika, and unstable people twist to their own destruction, as they do also the rest of the scriptures. So according to Peter Panapafuti, this is a pastoral counseling. Nobody even tells andika. Kuti Peter kuti not only matsamba po. Mu Bible mune matsamba sometimes are very challenging. Andika. Anoda wisdom. Anoda uchenjeri. Andika. Ukamabata zvisizvo, you can come with wrong conclusions. Samnyona kuti mukoma unoona kuti kune vanhu nhasi vakatosiya chikristu vachitoti ndine proof yekuti muBhayibheri mune contradictions. Mune maverses anoita sei? Anopesana. Anditi. Nevamwe maKristu anototi confusion. Anditi. Nekuti anoti akaverenga Bhayibheri andika, anoti nga Bhayibheri dzimwe dzenguva anozvipiringisha. Anditi. Nekuti unenge waverenga verse uchigirwa context yani yacho anditika. So Colossians chapter 2 yataverenga iya inangodzwa nyaya Sabbath. Haisi Sabbath chete, kwanzi Sabbath. Kwanzi masabata yanga akatowanda anditika. Oh, pari kunzi Sabbath. Rina S. Lord Masabat. And festivals. Andika. The new moon. The foods. The drinks anditi. Saka atiti arefungisa pakuti drink anditika. Anditi. maKristu andiziva ngumkuna mkoma jama andika atimosi Sabata ndola kuona kuti how you sometimes kana tikagirwa context zvinoreva anditi. maKristu mazhinji anoti zvinodhaka zvifanire kudyiwa nemutendi anditika. maKristu vachanoti zvinotodhaka chitema anditi sedoro anditika nezvese zvinodhaka anditi. Saka ndinogona kutanga kuti umwe wangu doro rangu anditika. Vesi ndinayo napana ngoma jamu yiri kuti ngapareke kuva nekuti pone mwana kutonga paso pezvekudya nekudini nekunwa anditi. Kozo zvekudya anditika.
zvinotaura zvhesi iri tasununga kudya chiro chatadya handiti ndinogona kudya nyama yembwa kana yenyoka handiti nekuti same principle yatiri kuapply pasabath inofanira kuapply pese handiti saka chinonzi untaught bhaibheri rinodudzirwa poso paanototi kuna timothy iva mudzidzi anogona kududzira zvakanaka shoko razvokwadi po panapa anga asingangonyorere majudha panapa aitonyorera kana vanga vari majudha judaism yavo yange yakato ndikataura nemutauro wavafanira wamazuva ano yandika yange yakatodhakwa because judaism yange ine chikristu mukati andika yakanga ine futi judaism mukati yakanga futi ine chihedeni mukati because no way in the old testament kunonzi vanamata ngirozi saka kundori ne-religious movement yakararama panguva yevadzidzi yainzi gnosticism handiti vaiti vanhu vakadzidza vakachenjera maphilosophers ndo vanonzi napostle paul mukoma kuti vachenjera nyika ino varipi handiti vaimikisa vaiuya negreek hellenism judaism christianity voita hybrid handika these are the things that paul is actually addressing handiti ndakataura last kuti kuna galatians handiti apostle paul haasi kuti munhu anodzingiswa aenda kudenga ari kuti kudzingiswa hakuna mvura kwapiwa kuti kuunze ruponeso. There is no salvation through circumcision as good as there is no salvation in keeping the law. Beti usati upombwe usaba andika hazvikupe salvation izvozvo. Salvation is only through faith in Christ. Yeah. Alright, so iri kutaurwa yakanzi masabhasi. Okay, Paulo akabata zvinhu zvakawanda ipapo. Zviro akabata futi nezvekudya mhuka. Apa. Andikuda kuti tidzoke apa. The whole chapter, brother, let's not forget kuti Paulo aive muJudha pakuberekwa kwake. But ndiye ari kudzidzisa kuti 640 yaLuke inoti ndikatite tichiverenga. Muone kuti kurasikira papi tose. Dauti muzoverenge nechirungu chenyu handiti 640 yaLuke inoti ndavapo inoti mudzidzi haapfuuri mudzidzisi wake, asi munhu wose anenge adzidziswa zvakakwana ndiye uchaita somudzidzisi wake. So panapa tino mudzidzisi wedu anonzi Jesu Kristu. First class ya Jesus Christ maapostles. Zvichireva kuti maapostol muna chapter 3 yamamuchiverenga ya 2 Peter. Mukadzoka paverse 2. Peter anoti murangarire mutemo watakakupaiswa watakapiwa naShe. Zviyoti mudzidzi wedu ndi Jesu. Wadzidzi wa Jesu havana kunodzidzisa zvavasina kutichwa naJesu. So hatina mudzidzi wa Jesu akanoticha sabata. Hatina. Saka ndikuti chapter iri straightforward chapter 2. Kuna kuti maJewish festival waIsrael waina mafestivals awo. Zvana matumba zvana chichima Pascha nechinana yekupanozoya mweya mutsvena. Azvitwe nemaKristu. Even mhuka kunzi maKristu havadye tsuro havadye chi. It's not for Christians. Alright. Saka Paulo ajekesa zvose achiratidza kuti hazvisi zvemaKristu. Kana taakuti kune maKristu vanochengeta sabata vasingadye mhuka dzana nguruve toti maKristu. No, hakuna maKristu akadaro. Saka takudya imbwa. Machina anodya. Yes, iwe kana chicken chaiye pana asingadyi chicken. But nekuda kwomwoyo wake. Machina anodya imbwa. Havana kumboyi kana aidai anodya isimoso. Yakarambidzwa papi muna Kristu. Kana nyoka. Yes, vanodya. Alright, vamuganda. Toona madhira futi poison ikatodya chikafa. Kuti Christianity iri yega. Let's not mix up zvamamitaura zvezve. Kuti pane patiri kumixa futi isisu tikutora Judaism nekutoti chese chiKristu. Saka munoona zvakaitwa Jesu pa chapter 2 verse 46 yamabasa. Panonzi vakatsungirira kuchengeta dzidziso yemaapostoli. Pa Jerusalem apa pane vaFarisi, vaSaddusi, maScribes. Jesu anambowa pabasa, but vakaramba vachidzidzisa. But vakararama vachiteerera maapostoli. But tikuti isisu dzidzo dzatinadzo dzakadzwa nepi? Okay. Dzakangonyuka kaidzi. And we are also mixing. Saka jamu imuri kuti munhu ngaadle chiro zvada. Yes, mwoyo wako ngaukurambidzi. Kuna vasingatodye mombe chaiyo.
ko Leviticus 11 It's not for Christians. Leviticus 11 na Deuteronomy 14. Haisi kutaura indakatokura isingajenga. Tiri kuchipostori kaini. Ndisikatodyawo nguru wechi ndichitobata tete wangu mutoro wangu ane maseti emapoto 2. Imwe yekuti muzukuru wanga ndingamuoresa. Ndaitowapa mutoro. Vaapostoli vakatendera paJerusarema chapter 15. Even chapter 18 yamabasa. Po anodzokorora. Prescription imi mukarwara saizvozvi. Zvamunonyorerwa paprescription ndio zvinokurapa imi. Hamuzoti mapinda mufamasi moti ko izvo. Isu mahedheni takanyorerwa tisingabati tisingaudzwe zvoya Leviticus. Tisingaudzwe zvoya Deuteronomy. It's not for Christians. Tikaona mushumiri waMwari anomira kumberi kwepoka. Muri kuti Old Testament. Haisi yemaKristu. Pakudii. Yaiwe covenant. Ndosaka taitaura last week chiti nyaya inoda kuzoita next ka ndokudzidza pamusoro pemacovenants. Kuti togona kungoti covenant tisingatozivi kuti what is it. Aora vamuganda. Munoti chiyanzi yataura vhesi kuti musatongwa nemasabata zvokurlailai kana mida ndiwedzere imwe chapter kuti vhesi iyoyo haiite murambo kuti vaishandise handika nekuti vhesi iyi yaitaura nyaya dzekuti namutoko vatumwa handiti mune paindimbotaura ndimbopa mukana ndendakautera vese kuti timuchitaura handitika haitoshande vhesi iyoyo handika nekuti tinoona kuti sabbath riri pama10 commandments riri 4th commandment handitika then they were also what are called ceremonial sabbath which had to do with festivals, the new moon, the jubilee handika the Pentecost wakaitaura sabbath of weeks handika they were about a total of 7 sabbath handiti ndozoka chimwe chada kuti mutibate because pamwe pachona pari underlying zvavakazotaura mungoma kuti at other time Mwari akatiranya shaka tofana kudzidza zvinhu izvi iri subject yakazvimirira handiti sekuti kutodzidza kuti chinonzi old covenant chi handika chinonzi new covenant chi handitika reka ndoda ngoti dena hangu even mafisa arotera handitika you will find kuti kana chataura old covenant handika chinhu chinenge chiri confined to what happened at Mount Sinai handika what made the Mount Sinai to be named old covenant, it is not kuti mtemo yakapuwa na Mwari enge ne problem uri Mwari anga ne problem ndiye kuti pa Mount Sinai Mwari akaita ma-promises ma-promises aMwari ndapi his 10 commandments handika Israel ikaita ma-promises ndapi ma-promises aIsrael yakati zvese Mwari zvachataura chazviita handika but tikaverenga from verse ya 19 to chapter 26 and chapter 19 Exodus chapter 26 handika vana vaIsraeri vavimbisa Mwari nemuromo yavo kuti zvese Mwari chaita handika vakutora mura chimhuru. Alright. So Hebrews 8 ndakaverenga panapa handika it makes it very clear kuti what necessitated the new covenant handika it is not because murayiro yaMwari yakaipa handika it is because vanhu vakaita problem kuti vana kuteerera murayiro yani sekupromisa kwakaita se kwanga vaita handika handiti ndoda kuti tiiverenge alright musati maiverenga vajamu covenant chibvumirano handiti chibvumirano chiri pakati paMwari nevanhu vaIsraeri. Yes. Munhu akabva pachibvumirano ndiani? Okay. Chokutanga munoona tati Mwari nevaIsraeri. VaIsraeri vakabreaka ma-covenants. Aye ndimapindura. Mati vaIsraeri ndo vakabva pacovenant handiti? Yes. Ko kana yakunzi new covenant. Iri kureva here kuti Mwari watosiya zvinhu zvake zvakare Mwari wachinja kana kuti Mwari uri kuda kuti vanhu vaya vakonewa vadzoswe pachibvumirano dambudziko rati zvemirai irai vamuganda mubvunzi wa think maifanira kupindurwa najamu it's fine handitika it's fine handiti reka nditange ndaverenga apa tisataurise bhaibheri ndoda kutaura kakawanda ndinofanira kutaura handika atende pana Romans chapter 9 handika verse 30 to 32 anoti what shall we say then that the Gentiles who did not pursue righteousness have attained to righteousness even handika kuti tiri pana pa vahedheni vasina kutsvaka kururama vakakuwana handitika chionaka handika even the righteousness of faith kururama kunoene kuti nekutenda handika verse 31 but Israel pursuing the law Israel pursuing the what the law for righteousness is not attained to the law of righteousness.
asi vaisraeri vaitsvaga righteous kururama nekuda kwekuchengeta murayiro havana kukuwana. Mubvunzo tobvunza napostori Paul andika kuti vahedheni vakawana zvaitsvagwa nevaisraeri pakuchengeta kwavo murayiro vakazviona sei? Vahedheni vakazviona nekutenda andidika, vakazviona through faith anditi. Asi vajudha vaitsvaga righteousness vachitsvaga righteousness through keeping of the law andidika, havana kudini kuiwana anditi. Sei? Mubvunzo ndobvunza napostori Paul andika verse 32. Why? Right. Because they did not seek it by faith. Unzo era yevana vaisraeri element yakashayikwa mavari ifaith. Vahedheni vachiwana nekutenda ndika, vajudha vachikuta because vanga vasina kutenda. So apostle Paul paRoma chapter 3 andika, he makes this very clear kuti Mwari paaitopa murayiro pana Exodus 20, unless we want to put Paul into a contradiction. And I don't know makristo mazhinji anozvipirikisa panyaya yandika. Mwari haana mbebvera akaita two methods mukumajamu dzekuaccepta vanhu, especially vabarwa naAdam naEva mberi kwechitema. Acceptance from the moment Adam sinned andika kusvika kumutadzi wekupedzisira throughout history, he has always been faith in the pardoning grace of God. Saka Mwari aisagona kuti amboaccepta vana Abrahama vatadzi kumashure kwandika anditi, because Mount Sinai inouya after Mwari tasunga naAbraham anditi, Genesis 15 ndibonese Mount Sinai. Asi eti Paul haati Genesis 15 old covenant, chikunzi namupostle Paul old covenant chinhu chikutoitika after Genesis 15 anditi, when the nation of Israel is now entering into covenant with God anditi, ndo panonzi old covenant. Abraham ndo muenzaniso wokutanga wa Paul paRoma chapter 14 kuti righteousness by faith inoonekwa sei. Yakapuwa kuna Abraham asati adzingiswa achiri muchimiro chemuhedheni andika, because angatenda adzi Mwari aizviitira izvi kuti navahedheni vakatenda muna Kristu anovagamushira andika. Saka Paul ari kuti pana chapter 9 same methods iyoyeyo Mwari ari kugamushira vahedheni achigamushira futi Abraham ndoyo anogamushira futi vajudha anditi. Majudha unogamushirwa on the same terms Mwari zaakaaccepta maGentiles. Alright, vajamu ndonga mawaza tauka vajamu ndoda kuti izvezvi mupindure mubvunzo wendichabvunza. Ndoda ngoti mupindure directly handiti. Ndabvunza ndikati chibvumirano chiri pakati pevanhu naMwari hando covenant. Vanhu ava vakati zvamataura Mwari tichadi tichazviita. Akabva pachibvumirano ndiani? vaIsraeri handiti. Alright, saka unofanira kuti adzokere kuna Mwari ndiani? vaIsraeri ndo vanofanira kudzoka handiti. Alright, so Mwari chii chakaitira Israeri yaifanira kudii kuti idzoke? Okay, Mwari Israeri yaigara itonzi naMwari dzokai kwandiri, iwo todzoka pane zvipi? vaIsraeri Mwari oti pane murayiro wangu. Zvichireva kuti chero michishanda munogona kutobva pacovenant yenyu nekambani yenyu musingazivi, musitofaiwa basa handizvoka? So but tiri kuti nawo nyaya yatiri kutaura panapa ndeyekuti tisaita mix up yeold covenant nenew covenant, ndo pane kuti it becomes poison. Ndakabata chapter 3 yaGalatia panapa kuti Mwari wakaita sungano naMwari. Ngatichiverenge because ndakaona kuti vateereri vanoda magwaro. Ndizvo handizva? Kana lesinotoda magwaro akakosha. From chapter 3 verse 15 inoti murayiro nechipikirwa. Hama dzangu, regai ndipe muenzaniso woupenyu hwamazuva ose, sezvo pasina munhu angakonesa kana kuwedzera kusungano yakaitwa navanhu kana yakatosimbiswa zvakadarowo pane izvozvi. Zvipikirwa zvakataurwa kuna Abrahamu uye nokumwana wake, rugwaro harutauri ruchiti uye kuvana, zvichireva vanhu vazhinji, asi uye kumwana wako, kureva munhu mumwe anova ndiye Kristu. Kwati Isaac ari kutaurwa nezvake, mwana aitaurwa ndiIsaac ndiKristu. Verse 17, zvandinoreva ndezvizvi: murayiro wakaziviswa mushure mamakore 430
haungakonesi sungano yakasimbiswa kare naMwari uye nokudaro uchibvisa chipikirwa. Kureva kuti Abrahama akaita covenant naMwari yefaith yokutenda. Ndizvo zvanditika? Kureva kuti aizoita vana vazhinji through faith. But after 430 years Mwari vakazoita imwe sunganozve nevaIsraeri. Murayiro ndeyeSinai iyei. Saka iri kunzi sungano yepaSinai ine musiyano wekuti chipikirwa chiri mufaith kwete murayiro. Saka musungano yakaziva kuti after 430 years haigoni kutorera simba sungano yaitwa naAbhurahamu yefaith uku. Muzvibata here? Zvichireva kuti izvozvi tiri panapa isu hatifaniri kutonge tichitaura nezvematombo, mitemo yepamatombo. Isu kana tati tiri maKristu ngatitaure nezvefaith. Chaida kuti zvonzi tiri vana vaMwari faith. Muri kuti here faith ndo inotiponesa pasina faith ndiyaita mirai toda kuti tiite zviri structured. Pedze kuerenga ndiri kuti muri kuti here kutenda kunotiponesa. Ndikangotenda kuti Jesu unoda kundiponeswe ndatopona. Ndozvomuri Bhaibheri riri kudaro. Vhesi 18 yacho inoti nokuti kana nhaka ichiwanikwa nokuda kwomurayiro naizvozvo haichawanikwi nokuda kwechipikirwa. Asi Mwari nenyasha dzake akaipa kuna Abrahamu kubudikidza nechipikirwa. Chipikirwa. Kana manga muchitaura nditaura ndika. Kana pesa taura nditi. Ndo exactly kumajambo vari vanapo. Totowirirana kumajambo nditi. But ndoda kuti mukumajambo vaite point out. I did point out the last time andika. Ndakati old covenant ndapandika. Kuti muri kuona here kumajambo kuti the old covenant paMount Sinai according to the apostle Paul andika. Iri kumashure kwecovenant yaAbhurahamu naMwari. Kuti chi? Covenant yepaSinai yematombo yamuri kutaura iyi yakazouya mushure mecovenant yakaitwa naMwari naAbhurahamu. Ndiyo iri kunzika iyoyo haitorere simba kune faith. Kuna kuti hatifanira kunge totaura nezvayo nhasi kana dai tiri maKristu. Saka ndoda kuti kudzidza ndoti pane nyaya yaPaul yekuti tinofanira kuva neruzivo. Nekuti ukanzwa kuti old ka unofunga kuti ndochinotanga handiti. Kuti unofunga ndosungana yekutanga handiti ka. Tinoona kutodzidza kuti kana Paul achiti old ari kureve chii. Nekuti haisi yosungana yekutanga. Actually before Abraham naMwari there was a covenant between Mwari na Noah handiti ka. Ndizvo ka. Yanga and even Eden chaicho chapandika Mwari anga necovenant na Adam handiti. Ndoda kuti muone kuti Romans 9 yataverenga ndindaverenga handiti ndizvoka. Iri kuti Paul akutsanangura kuti vaIsraeri problem yava yanga iri papi. Bozi sikutaura mama muchita imimi muramba handiti muchikurana navajama ndika. Kuti paMount Sinai problem haizi yaMwari. Problem haizi mapromises aMwari. Problem ndiye mapromises avanhu handiti. Vabva pachibvumirano. Exactly handitika. Ndizvo point iri pandika. Saka Romans 9 yandaverenga inini iri kuti vaIsraeri havana kuna kukururama nekuti havana kunge vachitenda handiti. Kururama kwakaonekwa naAbhurahamu vachiteguru wavo nekutenda handiti. Saka vaIsraeri vaizoda kuzowana kururama nekuchiita murayiro sei. Saka vaIsraeri vanga neproblem handiti. Saka old covenant handitika. Ikatibopa imwe point which I think mukomajambo agrees with me handika. Imwe difference iri pakati peMount Sinai covenant and the Genesis 15 covenant yaAbhurahamu handika, which is the new covenant which is ratified by the blood of Christ in the New Testament. Handiti. Muinzizo ndokuda iso. When God made a promise to Abraham, in the chapter 15 of Genesis, Abraham never made any promise in return. Abraham never promised God anything. He simply accepted the promise of God. But the covenant was ratified. Okay. Pane ritual yakati pa chapter 15 yekuti Abraham akadzina Mwari uraya mhuka handiti. Uparadza nyama handiti. Mwari akasopindira pakati penyama handiti. Mwari ndopaka promise Abraham promise ose handitika. Ritual iyoyo yaitoitwa in the Middle East between two parties handitika. But party yaipinda pamapisi enyama iwika party. Alright. Zvemuri kutaura muri kutaura nyaya yemacovenant. Kuti covenant inoitwa between a strong and a weaker party state ne vassal. Vassal ndochiri wika. Saka vassal haana zvaanopa
chaanoita ndechekuti ndichatora maconditions enyu handitika so ndo petiri kuti Mwari haana kubva paposition yake akabva akachinja Mwari muri kuti akachinja iri Mwari kana muchiti akabva okay tikuti chokutanga faith haina Old Testament. Faith kana itaura covenant handiti chiri kunzi old chataiverenga chapter last week muri kuti muOld Testament hamuna faith nditaure ndiri kuvunza irimozo iri kuna Abraham but faith haina old kana chiti Old Testament we are not including faith. All right. At least apa mwejete. Kana chiti Old Testament chiri kunzi Old Testament isungano yepaSinai ndo zvakataura na chapter 4 yaDhizoni ipapo ndenge ndakurashika makundirasha Mose nokuti mirai kana tichiti Old Testament handi tiri kutaura magwaro kubva kuna Genesis zvimirai nditaurizve kana munozopindura handi tiri kutaura magwaro awo kana ichinzi Old Testament inobva pana Genesis yosvika panani pana Maraki hazvisizve murambo rega ndikudzidzise papo ndakudzidzisa murambo andika the word kuti testament I know why I say that andika many people think that andika the word kuti testament anditi rino is an English word andika but the appropriate English word that should be been used andika is covenant covenant inongwa ndakuya pa old don't worry ndimozokubvunza murambo andika it's supposed to be old covenant and new covenant andika so according to the Apostle Paul in the New Testament andika terminology which old covenant not necessarily because the New Testament talk about some scriptures is the understanding yatina andika ndio ilimo but discussion yedu isusuka it is about the covenants that God made with people. All right saka which means kuti ndo pendikuda kuti pa correct but when we talk of the Old Testament we are talking of scriptures from Genesis to Malachi. That's the Old Testament. Then when we are talking of the New Testament in the Bible, we are talking of scriptures from Matthew to Revelation. Saka hatifani kumixa ipapo vachamu nokuti mogona kundirasha iniwo ndiri kuvunza nevamwe varutera handi mawizisa. Saka when we talk of the Old Covenant at Mount Sinai handiti iri kutouya kune makodex itsva nokuti kuna Abrahamu haisi yepaSinai handizvo kuna Noah haisi yepaSinai kuna Adam haisi handitika ndowe yes okay chiri kuitika ndechokuti Abrahamu anzi naMwari uri shamwari yangu nenyaya yekungotenda haasati asekamusaizwa mukuzvibata obva azosekamusaizwa later asi atonzi uri shamwari yangu saka kutenda kurimo ndauti mbate nyaya mbiri saka kutenda kurimo kurimo ndauti mubate tiri kuteererwa nditi ndauti tiri kuteererwa nevateereri tiri kutaura tiri kuti chiri kunzi tati faith yakanyorwamo muna Genesis irimo muna bhuku rinonzi Genesis irimo but haisi Old Testament faith vari right indavanzwa vari kuti mapoint yangu yelast week mukomajamandikavari murango andika vari kutoti Abraham paakaextendza faith andika wanga ari panew covenant andizvere mukoma ndo yanga iri point yangu yanga iri mukoma solenyu that was my point last week kuti terminology kuti old or new covenant andika haisi governed by geographical time andika it is conditioned by the exercise of faith by one's relationship with God the issue of faith hamisi kundibata imbomene ndiexplain ndati faith ka Abraham anzi uri shamwari yangu naMwari because of faith haana kusekamusaizwa muteerere ndobva azosekamusaizwa ndopadaiti pane rudzi 2 vanhu vakazonge vachisekamusaizwa maIsraelites hapana faith apo but faith aita asati asekamusaizwa ndo yanzi naMwari uri my friend haisi Old Covenant iyoyo Old Covenant ndo yazoitwa paSinai yauya after 430 years dakuti muteererese ipapa tisamixa haisi verse yokuti Genesis Old Testament zvakafanana chero tikati chinonzi New Testament nacho chii chinonzi testament chakafanana kuti constitution kana kuti agreement muteerere zvamapinda basa imi pane zvamatenderana nekambani kuti munotanga basa na 6
kana Covenant kuti chinoti covenant ka munogona kuwana that verse Osukana chete bachona. munogona kuiwana kuti covenant chete mu King James version vamwe maversion anoti regai tipedzezve kuti wateerera kuteerera vamwe munototi constitution kana kuti agreement kana kuti handizvo here but chiri kuti isu chiri kunzi old chacho chero Moses chapter 24 yaExodus achiverenga kuna vaIsraeri akaverenga mashoko anga apiwa naMwari vaIsraeri ndobva vati zvavataura tazvinzwa asati amwa ropa remhuka nerenzombe ndizvo uteerere kwati iwe pawakapinda basa iwe hauna kutanga nekusaina wakatanga waverenga contract form wapedza kuverenga uvozosaina saka zvichira kuti even New Testament yakatanga Jesu asati atobva pamuchinjikwa alright chimirai manje I think vajamu kuda ndatadza kuwisa mati Abrahamu wakava nokutenda handiti ndobva anzi shamwari yangu naMwari ndobva azosekamusa zvino handiti hazvinei nekutenda izvo saka muri kuti paakasekamusa haasasisa mwari yaMwari aiwa tikuti ndabvunza pindurai pakuti pakasekamusa zvo Abrahamu asi shamwari yaMwari aiwa ushamwari unoenda hawo mberi pakuti teerera izvo but faith ndio mune promise haisi pa 10 commandments ndozvakuti vana Galatia naPaul achiexplain ani munoona apa tabvunza Abrahamu ma 10 commandments vanga asati avapwa akazopuwa pasina yes ndizvozvo iya hapo okay let me maybe if I can respond to you Murambani I don't agree with you Murambwe ndinaona mukuma muri matende commandments anga ariko before months angariko before months ayo is another subject but apa ndiri kutaurana ndoda kuyapanya circumcision ndoda kuyapanya circumcision ndika Abraham anozosekamusayizwa naMwari vatoita sungano handitika Paul anobva ati it was a seal of that covenant handitika ndimava circumcision handitika ndizvoka handiyo yaidefina ukama hwaAbraham naMwari handiti but yaisimbisa zvinhu zvanga zvichipenga yatopa kudhara handitika handiti ndinoti mati chimwe Mwari pakadaidza Abraham pana Genesis 12 teremunzwa anoti uchava baba wamaru marudzi osandika Mwari haana kusadza maJudha kuti pane something chiri special about them maJudha Abraham akadaidzwa naMwari kuti anga special for mwana ndika akadaidzwa for the sake of the salvation of everyone namazvi Abraham his role was to evangelize the world saka even maJudha the role of Israel they were supposed to be the light to the Gentiles and ndizvoka misinterpretation yemaJews aponi zvimiso handikati zvisungo zvaMwari handiti vachirudzira zvisiri izvo handiti hazvirevi kuti takurasa murayiro waMwari nekuda kwokuti maJudha akadudzira zvisiri izvo handiti sekuti dudziro yanga ine maJudha panguva dzamupostori Paul pamusoro pecircumcision yanga iri wrong handiti even topic ndasingenyaya Sabbath handika time mamuri chichetendera handika I wanted kuti tende kuNew Testament handiti you'll find kuti maJudha vaiva nemadudziro avaita Sabata which were not in agreement with how Jesus Christ madudziro aita Sabata nokuti issue yeSabata Jesus Christ akaityolapo neti akaidudzira ndika ende mabooks ose eNew Testament ose especially masynoptics munhu wekutanga kunyora tsamba mubhaibheri muNew Testament ndi Paul masynoptics akatozonyorwa dzimwe tsamba dzaPaul dzatonyorwa saka tikuti isusu from Matthew to John magospels ayandika akanyorwa approximately from AD 60 to 65 AD that is about almost 30 to 40 years Kristu aenda kudenga and for your own information the only gospel rinogona kunge rakanyorwa directly to a Jewish setup is the gospel of Matthew. Luke and Mark were written to a Gentile church. Mark probably was written in Rome andika ndikuti vadzidzi vanga vane enough time yekuti kana pane machanges akaitika especially pamitemo negumi andika especially panyaya yeSabata zvingada zviripo in black and white in the gospels anditi ukaenda kubhuku raLuke ndiyakanyora Acts Luke 4 verse 16 Luke was a Gentile. He presents Jesus Christ as a customary Sabbath keeper andika
vadzidzi vajesu vakadzi vaya vakauya kuzomusora mafuta ndika ndikuti Luke ari kutonyora after the cross handiti Luke anoisa pachena kuti vakadzi vaya havana kukwanisa kunomusora mafuta because of the Sabbath kuti not because they were fearing Jews no handika they feared the commandment of God handika right ukaenda kuna Acts the same Luke chapter 17 verse 2 he says the apostle Paul is a customer Sabbath observer handika and I know kuti mukoma jam and other of the view they would say because Paul was a Jew handika vanzi vaindoreza whatever all that handika bottom line is handika Paul Luke ndiye akanyora context is very important guide us handika the same Luke ari kuti Jesus was according to his custom handika Paul according to his custom aisingori nyaya yekundoredza handitika it was an issue of the common practice yavagara vanga vachingoita handitika yekuti kuchichindonesa nesabata handika handiti ukazoenda kuna Matthew 24 Jesus Christ verse ya 15 to 21 handika Jesus Christ vari kupredicta about the fall of Jerusalem mkoma jama handika ndokwani kune prediction of the fall of Jerusalem and the end of the world handiti anoti kutiza kwenyika kuri kuva muchando kana nesabata event yari kutaura nezvayo ndiye fall of Jerusalem handiti if Jesus Christ knew that because dear Jesus is our atonement if he knew that the Sabbath commandment and its demands handika were going to end by his death at the cross why would he then command the disciples and these followers to pray kuti zuva renjodzi risaitike munguva yechando nemusi wesabata handitika ndikuti this event inoda kubva ndaita preempt this thing handika the issue yekuti fear of Jews and all the stuff haishandi because majudha anga atori parumana nemaromans pana this event handiti they had no authority whatever they had lost nationhood they would not stone anyone of the religious right handika vaitodambudzikira nemagenda handika handiti saka if this institution was to pass away pamuchinji kwandika ende mashoko aya zaMatthew baya ndi Jesus handiti who says musatize nguva yesabata matirai musatize nguva yesabata kutiza kwenyu kurege kwa musi wesabata ndo responda you can respond tiri kuramba tichimixa nokuti gospel rakaparidzwa sai tavapo ndo dambudziko ratiri kuita saka tiri kuintroduce new gospel tichiita sekuti tiri kukondinyaka but tichiintroduce new because mweya mutsvene kunzi kana wauya hautaure zvinhu zvitsva unotora pane zvajesu woparidzira vanhu so mweya mutsvene wakaparidza vhangeri tisati tatowapo tese isisu ndizvoka but this gospel of Sabbath kana 10 commandments is a new gospel vakamanipulatewa kuti ari sekutinda Jesu asi regai ndiverenge mandiverenge magwaro we need to correct zvakakosha toda kuverenga magwaro anoratidza kuti Paul haana kuchengeta imbomira ndika sorry ndoda kuti mukoma jamuka tingobata chinhu chandika chandataura kutanga nditi kuti tese sepana but we are Christians handiti we are Christians we accept Christ's atonement is the only thing that make our acceptable to God. We are not both Christians. But do you accept that Christ is the only one who can reconcile to God? Yes, but the way amakashandisa kuti muzonzi muKristu amuna kutevera. Ndoya ndakashandisa inini. Alright vajamu. Alright vajamu. Ko Kristu kana achiti sabata rakaitirwa munhu. Kwete munhu kuitirwa sabata ndo imwe vhesi yandaverenga unorevei unoreva kuti munhu wakagadzirirwa zvinhu zvisipo manzwisisa pane patoda kunzwisisa wamuramba ndavhunza kuti kana Kristu achiti sabata rakaitirwa munhu kwete munhu kuitirwa sabata unorevei tichiinda nenyaya yamataura tatisu ine handisi kuramba pane da kuti munditeererese wamurambwi zviri kutaurwa nemagwaro imi makabatira pasabata rekuzorora panyama ini ndakabatirira mbomirai zveka ndati munhu ndewei munhu haasi wenyama sabata zvinoreva zororo kai saka imimi patiri kupesana ndepekuti imi makabatirira muri kuchijudaism kumatombo
ini panapa ndiri kubata That is not correct. Lauti teerere panapa. That is not correct. Teerera wa Murambo. Regai taenda. Ndapiwa mukana regai ndi explain. Mirai vajamu. Apa hatisi kutaura Old Testament. Tiri kutaura Jesu wakazvivhura. Mirai. Jesu wakazvitaura kunana Lucas. Kuti mukomaka ngatiteera kuti kana mandi pamukana ka regai ndimbo explain. But mukoma ndana kakuteerera. Don't misrepresent what I've said. I have said to you fundamental andika that I am a Christian andika who believe atonement is through the blood of Christ alone andika. I have given you the verses in the Bible about the new covenant. All the covenants were with the house of Israel. All the covenants resolved the laws of God. In the old covenant, the Mount Sinai, God wrote his laws in the tablets of the stone. In the new covenant, God is writing his laws in the heart. And it difference yenyu imimi nene ndiye kuti imi munobvumira kuti imwe mutemo 9 yese pamwe yakanyorwa asi wesabata upo ini ndinoti wesabata wakani uripo futi ndo mutsauko iwoyo saka apana mujudha panapa apana mujudha ujekesa pani munozoita analysis ini ndakati atitaure zve10 even Paul even Jesus haana kutaura zve10 ini dambudziko rati kuramba tichiita muramba mitaura zve10 ndizvo handiti muteerere ati ndizvo totenda isu murambwi Jesu hasi alright regai ndongati akufanira kuti tiraundi okay zviri panapa I think nyaya yanhasi kuda tatadza kubvumira asi chiri kubuda panapa sokuona kwandaita kudawo pane vamwe vanotevera muchirongwa chiri kubuda panapa ndechekuti pari kubvumirana kuti murayiro waMwari uchipo kunyanya sei mirayiro unoti usaba usava nevamwe vaMwari asi murayiro wesabata vajamu vari kuti ndewo majudha ndewo kumatombo asi isusu tiri kuverenga futi muNew Testament Jesu wacho iye unonzi ndiye sabata redu uri kuti ndini ishe wesabata ndo zvataura hatiti iye Jesu wacho uri kunzi wakando zvataura muganda wakarichengeta sabata setsika yake ndo yavari kuti customary Sabbath keeping handiti saka kana ari ishe wesabata iye achirichengeta unogozorambirei kuti vanomutevera vasarichengeta zvakafanana nashe wechisi handiti chisi chiriko nechina handiti shewo ndorima nechina zvinobuda kuti she handi she unotorimbo atosunungura vanhu saka mirai tatopedza vajamu tikaverengazve kuya vamuganda vabudisa kuti even vadzidzi vaJesu vakavavo vachengeti vesabata vakazi mirai ndivamuganda ndiri kutaura zvatagwara vamuganda magwarana kudaro vanitaverenga tikati hanzi vakataura vakadzidzisana vakati tichazodzoka futi sabata rinodi rinotevera vakataura futi even pakafa Jesu sabata rakaramba richitevegwa nevanhu vaJesu vanosanganisira vana mai vaJesu handiti hanzi vakarega kuinda nokuti sabata ranga rakwana vakazoenda sabata radi kuti vandozora muviri mutumbi saka ndo zvimwe zvabuda asi vajamu vari kuti ivo sabata kuzorora kunouya naJesu pamweya saka kureva kuti pamweya apa kuda ndo pavangada kuzotitsanangurira vajamu kuti pamweya hapachina nyama here vasati vatsanangura ndakubhoisa mumwenzani kuna Matthew 5 handitika vajudha vaiti upombo kuti onekwa uri paact handitika nekuti ndinoda kuti mone kuti whatever reason that people can just give to try to do away with some of the as arguments andika can apply to the rest of the Ten Commandments kuti munhu anoita upombo achiti pamweya handisi kuita upombo alright so hatichina nguva toda kuti muno manje matiri chirongwa chimwe chakuda kutopinda hati muri kuona so ndo samari iripo I think vo zvava kune vamwe vari kuteerera izvi
kuti vauyewo nedzimwe pfungwa kuda vachatibetsera ini navamuganda. Ini ndiridawo ndandichibvunza mibvunzo, vamugandawo vapindura, vajamu vakapindura. Asi pari kuita sekuti panyaya yeSabata, asi kana ndakatarisa futi uku ndiri kuona sekuti vajamu zvavari kutaura ndezvekuti mutemo yose vanhu havafani kurarama vari pasi payo. Vanhu vakungosundwa nemweya. Handozvikuita ndaona. Hatizi kuti vamwe vachati chii. Magwaro anotaura. Ndizvo ndozotaura magwaro ndozvavari kutaura. Kuti vari kuti magwaro. Asi Pauro unozotaura futi kuti zvinototadza here nokuti nyasha dziripo. James wozotaura kuti kuna 2:1 handiti yaJakove yoti kana ukarashika pamutemo umwe warashika pane yose. Sandizi kuti munoti chilast word James unoti kana nohanzi nokuti uyo wakati usaba ndiye wakati usata upo. Okay. Nomubvunza imvunzo here palast words ipo. Palast words ipo. Ndatichitaura pokuti Jesu akati makanzwa kuti niwe kare kuti usaita upombwe. Ndo zvakanyorwa pa10 commandments. Obva ati asini ndinoti angotarira neziso. Atoita upombwe. Ndizvo zvakanyorwa here pa10 commandments izvozvo. Chiripo nyaya iri panapa ndeichi ndeupombwe handiti. Ndikubvunza kuti zvakanyorwa here pa10 commandments. Kuti usaita upombwe. Aya zvatarwa naJesu. Ari kuti asini ndinoti. Kuti haasi ari kuti makanzwa kuti. Yehova ati asini ndinoti. Jesu haasi kukupa izvo pa10 commandments. Alright, vacharesponda tubvatavhara. What Christ was simply saying ndezvokuti mitemo payakatopwa naMwari handitika ukangoverenga the letter handitika usingaverenga the spirit behind it handitika ndezvoko you misunderstand God and his intents to handitika mutemo unofanira kuona kuti mutemo uri kuaddress the issue of the heart kureva kuti uite upombwe zvinenge zvabva even Sabbath keeping handika is not merely kudya munyane Sabbath handika you must rest in the spirit. Saka ndozviripo. Saka Jesu kana achizadzisa uri kuti is about life. So toda kutenda hurukuro tatinayo nhasi atapedza nyaya yemutemo takuda kuzoinda kune dzimwe nyaya. Ndo dzetichazopinda madziri. Taiparura zvava kuda kuti vamwe vanondoverengavo kana vanoteererawo chirongwa chino vondoverenga vachibvunzawo mibvunzo zvichifamba zvakadaro. Otherwise nhasi ndinotenda vamuganda ndinotenda vajamu totenda. Mwari ngave nemuvhiki. I'm good and you. Thank you. You're welcome. Bible Truth Podcast. Chokwadi kutenda. Chokwadi choratizwa pachena. Pinda muyaya moyo wako poneswe. Tariro parwendo simba paz vinorema. Bible Truth Podcast. Rudo rwa Mwari rojekeswa pachena. Uya unzwe chokwadi, famba imu chokwadi, patana.